ndiri kuhigh school ndairwa bhora mudhara, ndanga ndiri gotse ipapo, the likes of Mbappe, Pele, Ronaldinho, Messi. Ndaitorwa maticha nerekeni mudhara, but aizvozvi ndikuda kukanga waya baba kuita kudya nhongo dzezvironda. Life yangu yekuhigh school dai ranga riri movie dai ranga iri Titanic, ndanga ndiri Romeo ipapo. Neekonomi yedu zvenenge yakaita izvi anenge atori ma1 akamboita senjuga, but pakazongoita mamonya chete zvinodhakwa mudhara. Pazongobirwa zvimwe zvisiko zvinonzi chewagona hapana, cherire bhindura. Wera zvekuvhurika unobaya nemutsunda mudhara. Tatomboita mapower ranger, but sango rakaoma mudhara. Tatoma game ranger. Tatomborwa mavideo shoot mudhara, but ndakazongodzidzisa muchato wese nemistake. Paya level yekuti ndinoda kuformatwa panyika mudhara. Zvinonzi kamera riri kuchiona futi. Let's get to the point. So iri ndo series rangu iri. Rinonzi Adventures of TK. Amanaka munosiya mango subscribe maiziya. Nanzwa ndoshandisa droid vatini. Ma1 kani. Munobva mangobadzaka bhero kuti musatombosirira kana video 1 chaichero anoenda poster. Ini inonzi TK, uya paside pangu anonzi Fishers. Endgame. Nanchikudzai mukoma. Amuchita dzungu apa. Ni makuru wani. Munomuziya Jesman. Na mangwana. Felani pano. Ndoswera kakachidzwa na Jesman. But anga tite plan wangu. But ndine plan pano wangu. Nditeere baba. Iwazukuru tibatsirewo. Kubatsirai. This is not a cartoon. Gogas. Z. Inonzi Moneyest season 1 episode 1 starring Gogas. Uritsai pese pamunapo kandosita kuti zvimwe zvinhu panapa Gogas. Taku na Fishers. Tuvana tusina kurayirwa futsek. Pasi pachimedza hanzi dzakaguga guga rinopedza shungu dzakapera mayutsa achipera kubest nemajesban nomugaya medu mwari vane favor zvavo avo vane vat